Ndisendera friend request Facebook. Bandi chinoda kuita shamwari yako. Ngatinoda kushamwari yako kwakanaka zvanzi uri kuvhundukei. Ngati apana chande kuvhunduka. Zvanzi pesa apa ndaisingade kuita shamwari yako nokuti ndisikana wamutamba naye. Wanisingade kutamba naye. Ngati wantambe naye ndinorukwa namai vake haisi shamwari yangu. Tokatotanga kuita ushamwari paFacebook. Ndobva ndarwara. Ndatomuudza kuti ndisikunzwa mushe ndine maacids. Zvanzi kana nenyuwo ndinawo. Unoshandisa jinja ndikati handiziye zvandaenda kurengi chazikuru. Ndikati hapo totaura seushamwari. Patonotenga jinja yake bhandinzi. Patonditi pane nyaya iri kuitika kumba kwangu akunomira musha. Ndiri kunzi ndine chikomba. Asi chikomba ichi handisi kuzoti ndiani. Ndikati zvinowanika vanhu vemuraini kumaraini koko ndakambogara zvichiva nemakuhwa. Zvanzi vari kudza murume wangu kuti ndine chikomba. Ndikati chikomba chachona ndiani anga asingandiudzi. Vazonditi ndiri kuenda kwamambo ndasamoniwa. Akanditi amwene vangu vauya vakanditi ndibve pamba musi wa 1 April. Ndikati aiwo chingonyarara. Ndozvinoita chidzimba ngatingonamatai. Zvanzi ndasamoniwa ndikuenda kwamambo nemurume wangu. Ndikati kana wakuenda kwamambo sandisiye. Nondifonera ndokuperekedza. Kwamambo haana kundifonera. Bhayi ndobvazondisendera meseji achinditi kwamambo ndazopa murume wangu. Ndikati mawirana mune zvakanaka here ko mwana kuchikoro kuita sei zvikanzi mwana tinenge tichionesana mangwana ari kudzokera kwamambo. Saka nekunzwawo nevanhu voseri munhu wakaendeserwa kwamambo murume wangu. Ndopandakati murume wangu pakuita sei. Ndisinei ndikanzi chitsvaga murume wake anokudza zvese. Sinei ndakaenda kubasa kwomurume wake. Ende murume wake zvesho akanonditsanangurira. Mimi mukadzi wangu murume wenyu mimi ndakanzwa kubva kudhara taurana nemukadzi wangu. Ndikati inini pane musi vakamboondiwana sisi vangu vakamira kukona but inini murume wangu aita zvemafoni vanga vari 3 iye uyu neshamwari yemurume wangu nemurume wangu. Sisi vangu vanoti zvakaitika ipapo handina kuzvinzwisisa vanhu vakanovhunduka vandatoti ko avo ndiani ava zvikanzi ari kuda muriwo. Ndakatoda muriwo unotengesa muriwo zvanzi munhu wanga ndinaye ndiye anotengesa nyama. Zvapera ndobva ndaendera murume wake bva anonditsanangurira nyaya yemurume wangu. Ndimufone ndina ndikatomisa pastatus saka pese pandaisa pastatus vanhu vaifungidzwa ndiri kuziva nyaya. Toendeti iwe uri kuisa uyu ndiani tichitoti best ukuisa munhu uyu ndiani saka vanhu vanga vasinganyatsondiudze nyaya yacho neiri kuitika ufiti zvazvatozara kumaraini kwese kwavaigara inini kwandaigara zvine asingatozvizivi. Saka murume wake iye pandakabva kubasa kwake achinonditsanangurira akatonditi inini murume wenyu ndagara ndiri kumutsvaga zvisinei vakabva vauya kumba kwedu manheru vachitsvaga murume wangu vaona anobva vada kuita hondo zvazvangovharana zvakadaro. Ndatoke ndifonere wangu best kuti iwe nyaya ndiri kunzwa kunokwe kuti iwewe murume wangu ndiwo wakaendera kwamambo but inini pawakaenda kwamambo ndakakubvunza kuti waenderei kwamambo waingondiudza kuti vanhu vemaraini vari kudza murume wangu kuti ndiri kuita chihure but anga asinganditsanangurira kuti ndaitomuti munhu wachonawo kunzwa uri kuhura naye ndiani aingoti havasi kutaura. Vandatomufonera manheru ndikati madha imi nditsanangurire nyaya ndiri kunzwa kuno. Ndatanga kunzwa nemakuhwa but apa murume wenyu auya kuno pachiita hondo imi makandeserwa kwamambo murume wangu mira ndikudze vanhu ndozvavaifamba vachita. Ndikati kubva rini ndichikubvunza kuti nyaya yawaendeserwa kwamambo ndeyei usingandiudze dai wanga usingadana nemurume wangu waitaura kuti madha vanhu zvavari kutaura so plus iye connection nemurume wangu ndiyo yakandisheti inopinda papo kozi ndakatotanga kutaurawo naye paFacebook iye ndiye akatonditanga futi paFacebook apa kwanga kuri kuda kundipinda kuti ndiri kuzviziva here ndezvesho akazviona kuti handisi kuzviziva ndakatotanga kuzviziva vaiswa kuno kwamambo. After that handizivi kuti akaudza amai vake ava kuti chii bva vauya kumba vane mota. Saka nditori nechepagedhi ndavamisa mota zvikanzi mai Kaleni ndikati ndini zvikanzi hapana bva vasvika bva vandibata kona vavatanga kundirova. Muri kundirova here zvikanzi uri kufamba uchiudza vanhu kuti mwana wangu ari kudanana nemurume wako mwana wangu ari kudanana nemurume wangu. Ndikati mwana wenyu dai ndaida kumutsvaga dai ndakamutsvaga pandikanzwa nyedzi but mubvunzei ndakamufonera vana kuda kuzvinzwisisa vandotondirova ndakuvara ruoko sikai vanga vane mota pavanonditangira kunosvika kupolisi ndichisvika vachinoti nini ndavarova vanzi ndasangana navo murodhi ndakandobhuka mota yavo. Ndikati mota yavo handitomboizive tichisvika kupolisi tichibva ndanzi mumaseo ndati muri kundisunga zvenyu but vandirova iye namai vake tobva tavashaya papolisi nguva idzodzo haazosungwa iye mini tobva tanzi mafight. After that zvakaitika musi wa 18 April nemurume wangu havana kusiyana
ndobva ndazoona mameseji mufoni memurume wangu ake uyo achiti asunodzi mafoni manheru ndobva senda imwe meseji yekuti ndauya ndichikutsvaga iwewo kwatinoonana wakundifonera wakundudza kuti waenda kuharare boy vandati mameseji ano ndakati nemurume wangu yo mairamba amai anyashauka pano makandiri ndakarohwa inini vachiramba kuti nini mwana wavo adanane nemurume iko zvino ndane umbowo hwakakwana ndakwenda kwamambo kuti mai vake vazive kuti zveshuwa mwana wavo aidanana nemurume wangu kana ainyepera mai vake kuti nandisingadanana nemurume wangu aya vachiuya kuzondirova vachiti ndikumuthreateni mameseji ndanawo ndokuuya kwandakaisa kunoku ndaka kunoku kwamambo ndakati inini ndirege ndizivise musikana wekuti wairamba asi mameseji ndanawo mameseji zveshuwa ndondamufonera ubva abvuma mameseji ubva azotanga kutaura kudanana kwavo maaudio andinawayo saka inini ndauya munoma mambo wangu kuti ndizivisa mai vake kuti pavakauya kuzondirova vachivhikira mwana wavo chaive chiri chokwadi ndo maaudio nemameseji andauya kuti mai vazvizive kuti mwana wavo aihwira nemwana aidanana nemurume wangu ivo vakauya vakandirova vachiti ndiri kumunyepera mwana wavo kuti afambidzana nemurume wangu saka ndauya neumbowo kuti vakapanana bhukuro pano vakapanana pano inyaya maikorana vanyaya kuti murume uyu anga achiraziva nemunhu andinonge murume wavayakupema manjina asi vainzwa nechikomo asi dare rakaona vasina chapupu chekuti vanga vaine chikomo chihure chavange vachiita chazobuda nhasi ndobva amai ava ndo vakatovhorenteya kupa murume wavo kufuta apa nyaya yacho ndii vari kunyengwa nechikomo chakaisingazikanwa chakuzikanwa maidanana nemurume wavo zvavari kutaura maya zveshuwa ndakataura navo pafacebook ndaitotaura navo pafacebook aiwe murume wavo vatova nemakuti nemesi emaaudio vanawo ndava maplay maudio achiona munzwa ndetaaudio acho ureyani redio zvavo ambe amanzwa ari kuti akanga achidana nemurume asi makanorova handinambobvira ndamurova asi makaenda handinambobvira ndaendapo ndiri kumota saka moto taiti saka uyu ndopa akanditi mama mukadzi uyo kundikanda pasocial media uyo obva ndatakuka inoite seimutaurani sezvo iwangu wamangara kumapurisa ndenge nditiridzese nyaya yamwana kuti ari kundikanda pasocial media ndakanoboza kuti zvinofungisa ndakaburuka uyu ndiye akaburuka mota akati kwewo pasocial media handambobvira andizarona chipesa vanenge achikuitinga wakakuitisa kangu wakadiki ubva wazozvakaserera kudhakwa mandiona zvakazokudhakira kapena murume wangu ndiyakamuudza kuti ndaenda kuharare saka zvada kuti mai vake vazive kuti vanhu ava vaidanana vaikomunicate mameseji ake maaudio andinawo andaitaura namaya pamusoro pemavidhiyo iyawa andinawo mameseji ake namba dzakamuna andina namba mameseji andina namba pamusoro imambo wangu murume ava
handizivi kuti ndiye here aindifonera kana kuti asi akaindifonera akati ndokumbura kusangana newe mutauro ndikati kwakanaka here ndakatomubvunza ndikati kwakanaka here zvikanzi pane zvakuda kutaura then kumashure uko angambondifonera achiti mangauya pampedu muchida kurova mukadzi wangu murume wenyu abva aenda kunotsvagwa nemukadzi wangu saka mukadzi wangu nemurume wenyu ari kuita basa rekukomuniketa pafoni hanzi abva atoti kune murume wangu aiwa murume wangu enda unorova murume wangu ndiripo pamba murume wangu ndipo paakasvika pamba peapa achida kurova murume wachona murume wachona ndipo hamene hanzi wakabva aitana sei saka usiku ihwo wakabva andifonera iwewo hurewewe waiti iwewo kangwara watanga undishauta andishauta kudaro mangwana makuseni ndipo paakatanga undisa pastatus ndinawo mascreenshot andaitora but zvayo zvaita sei toda kutsvaga kuti imimi lingi yenyu nemurume wavo manhamba mudzakabvira handina namba dzake murume ava handitozive kuti ndiye here aindifonera ndeuya aisendera murume wangu meseji murume wangu ndofunga bva amufonera kuti ndaenda uyo basenda meseji apa handizive kuti ndiye here murume wachona kana kuti mukadzi uya pamunhu kuti ataure neni kozi munhu wechirume aitotaura zveshoga ndisingazive kuti ndiye here murume wachona kana kuti mama wangu kuti nditoya kwamambo ndakatoya nemameseji iwayaya nekuda kwekuti ndakaona mameseji mufoni memurume wangu saka ndakazoita pavo rekuti umbowe kozi panyaya idzi padzikaitika ndakambouya papavharwa panapa asi ndakazonzi sezvo ndisina umbowo nyaya yangu inozosheya basa handinambobvira ndikamufonera ndakuti zvisine murume wangu foni iyi yakaita zvekudzima kufa vatonditi kafoni kangu kafa enda unondigadzirisira ndichinogadzirisa kafoni aka ndikanosangana nemeseji meseji namba idzi ndodziziva ndikunoona namba ndedzanyashi ndokuya kwandakazoita kuno saka vakatoputsawo imba yangu nada kumukuwi makatoputsa makatopa murume kupu ndandikumbura kutaura panhau yamai vangu ndofunga musi wavo vaya vachindiona ini ndichirwara vakazouya vachitorwa nemota kuti vaende kumba ende musi wacho panga paita mameseji uyu ndini ndakatomuperekedza kupolisi achitukwa namai ava pafacebook achinzi uri handizivi mameseji ese pafacebook anotaura naye aripo mambaachindi-aprocha kusvika patinapedzisira kutaura picha yaivepo anayo yavakarumbisa pastatus achinzi anziwo kwamama yani atamai ani seneme murume wake saka munin'ina wangu ndakatoti iwewo kuti umubvunze kana kuti unetsana naye azviti handei kupolisi ndobva taenda kupolisi mapurisa akati regai timufonere foni yake mukadzi yairamba ndobva vatoti hazvinetse i-deformation of character because vari kutuka pasocial media chienda kukoti ndobva taenda kukoti ndobva zvati deformation inoda lawyer saka tiri pakati pekugadzira nawe kuti tiende akatombouya panapa mushure mangu abva kwamambo akati ndadzokazve nyaya iye yakapera iye ndakutukwa pasocial media neumwe mukadzi akukomuniketa aive murume wangu ashaya umbowo saka ni mambo ndobva vamuti iwe unofanira kuene $10 waona opiwa samo unoendesa kupolisi kuti murume we akashaya umbowo nenhawe yako yaikupomera saka chakuitika apa mambo ndechekuti mukadzi ava mai ava aive murume wauyu ndo vanga vakuita sei vakukomuniketa sezvo pakutanga vanga vakashaya umbowo saka munin'ina wangu ndakatomuti iwewe chiregedza kuita sei kuvabvunza kana kuita sei toenda tonoita zvekukoti saka tadaro mai vangu inini vakatozoudzwa nauyu kuti mama honai munhu weye angachindituka pasocial media achindiisa pastatus ndiwo uyu mukadzi wacho saka mama pavakapurukawo vachitirega ndite sei ndimubvunze kuti ko mwana wangu zvakafambawo sei kuti uchike pakuisa mumwe wako pasocial media since mama akanga avaudzwa kuti inini nemukadzi taibogara musame line taitotaura tese saka taigarisana muline 1 ndo mafambiro akaita nyaya yacho saka mushure mekudaro vabva vatadza kunzwanana vakasvika uyu mukadzi uyu akagara pekutanga ndiye akabva atangawo kuzotuka mai vangu kusvika mama uyu azoluzawo tempa ndobva vaenda kupolisi vakatonobhadhariswa mafaini vari 2 varovara akataura mama vanhu vavaita ndachivuka zvimwe zvakawanda naivi
message mimi ari mufoni yemurume wavo ari kutsvakei yenyu imi ndakafonera pamusoro mambo ndakafonerwa inini ndikanzi ndokumbira kusangana newe mutaundi ndoda kukuona ndikati ndiani zvikanzi ndini ningi vandatoti haorai makafonerwa rini ayo asi mameseji ndakaita zvokufonerwa iyi meseji ndakatozosiyana ndichiti ndafambira mahara wandifambisira mahara wazoti akati ndini muzono vandatoti kwakanaka here nyangaitika kanyaya icho ndaimuziva neturi chakatomboya kwamamba tichiuvira nyaya yake iyi kunoku munyaya yake yange yaita sei kuno ndiyo yange yaudzwa murume wangu kuti ini ndiri kudanana naye ndozvanu zvaudzwa murume wangu samusaite unge parofona munhu wavo mutafanike makafonerwa because mata handizi kuti ndiye here kana kuti munhu ashandiswa namba dzangu akadziwana kupinina kwaizishaya seimwe muchiziva mukadzi uyu handi uyu mukadzi yanga nenhamba dzangu foni mati vati mameseji ake imwe neuyu yakati kudini imwe yakanzi asi munorarama akadzima foni imwe uye yakazonzwa kurara akadzima foni yakanga iri yechimi mamushaya muno kutaura ndo madays akaenda uyu kunotsvaga shepard ndeya2may ava vakaenda kukoti kwavo muna april shepard ndakamutsvaga day after koti ravo ndanzwa kuti nyaya yavaendera ndeye murume wangu mboona nda kuda kumurume wake inyaya ndemusa 2 may ari kusiyana nekure nemwedzi wese pamusoro imambo ndopandikafonerwa pachiona pandikazoti ukurara ukadzima foni akandifonera akati ndoda kutaura nemukadzi wangu kumba hakuchagariki ndoda kuti ndifone mutauro nemukadzi wangu kumba hakuchagariki ndobva ndatoti aorai aifanira kufona ari paproblem ndiani imi naiye iye ndiye akandifonera ndati inini ane kumba kwanga kusagariki ndiani murume ndiani aifanira kufona iye nemi manheri wayo kuti mutaure nemukadzi wake ini ndati aifanira kufona ndiani ipapo indakangoti rega ndifone nekuti ava mai avanoda kutaura navo imi mamuri muproblem yechii aiyo hanzi amai avaiti kune murume uyo aifanira kufona iye murume iye ndaifanira kufonera kuti ndaapa mukadzi wangu chitaura bcause ndiani paproblem kwete imi kuti ndada kuclear zita rangu kune mukadzi wake kumakegere fonera mukadzi wake namba dzemukadzi wena ndisina ndakatodzibloka pafoni through pakuti aindifonera mamusina sei maicommunication naye pafacebook ukabloka chuno ndosina here ungobloka chiri pachiri hakuna namba mukabloka munenge muinadzo kufacebook ayo ndikabloka ndadzodelete imi maida kuzvikiliya kumunhu asiri yesei mukadzi uyu hanzi aiudza murume wake ndatsinzai mai imaida kukiliya serei kuna amai ava kumaida kuti kilira kumurume wacho sei ayo ndasina kuclear murume uyu ndaida kumufonera ndaida kufona kuti nditaurire mukadzi uyu zvapano ndizvandiri kuti ndine mamwe maaudio andinawo mufoni mangu ko chii chinoita kuti imimi mukamuda kutaura nemukadzi uyu mutaure turi murume iye namba dzemurume wangu dzachona akadziwana kupiwo vasingazivani iye ndiye akatanga kundifonera zvinotoda murume wachona ari apo otaura ega kuti inini nhamba ndakadziwana uku zvekusvika pakuda kufona panhamba dzake kuti mutaure nemukadzi wake iye ndiye akatanga kundifonera kainini tati akufonerai kundifonera ndobva mazoti munoda kuzomufonera imimi kuti mutaure nemukadzi wake pafoni yake akati ndokumbira uzotaura nemukadzi wangu uzofona ndikati waraiti edha ndofona kandoti opa aikumbira kuti mutaure nemukadzi wangu akaregere kupai namba dzemari ndipe namba dzemukadzi wako ndimufonere nditaure naye mukadzi wacho ndakabloka udhara nokuti aindishauda munozati imi makatouraya ngainozvara inyaya yefamba makatouraya inisha wangu zvaatotaura kuti ndainetsana nemurume wangu zvekutoti akazvinzwa ndinotombobvira aive muridzonyi akatongwara aitomudzirwa nyaya zvakati zvitoriwa zvisinei vati ndawira kuti ndaida kuti mai vatsikana nyama indovera chokwadi mwana wangu ndiye asi ndivika ndimatuma mwana wekuti ndaunotaura nomu ndimadaro matindakati mai munhu uya uya aitidai mukati kuruka munotaura ndomamaitogadzira problem
kuburuka kwa mama kuti wazonditi buruka ka ndakaburuka turupa kuti mukadzi ndaimbotaura naye ndokuburuka kwakati mama chiende unotaura naye saka inini kuburuka kwandikaita mama akatozongoburuka achiti aiwa taura nezvakanaka ndakatosvika ndikati pamusoro yemwanangu ndinamevanyasha taurai mune zvakanaka uyanga pakuburuka kwandikati wakazoburuka achiti taurira nezvakanaka uyu ndopaakatanga kushaudha amai vangu akatoshaudha zvinyadzi saka inini ndopandikabva ndatoluzawo temba ndokuruwana kwatikaita tikaenda kupolisi tikabvunza kuti vanhu vangu vakasungwa aiwa tikatosvika tese mukamba uyo achiti ndarohwa namai nemwana ndabva ndaainini tarovana polisi asi mawishlist kabozi vanga vasimbo avanongobvirawo aiwa tomboti hamuna kumurova but ndimi akakonzera kuti vana vavo vakatiburuka uindapo ndivo ndimi makati munhu uya akati mama munhu uya anondiposta panhingi vakati ndanotaura naye iye aichanzi ishamwari yangu tinowinda but ndikuti ndimi aiwa matikwaimuya akati munhu uya aiwa angoti mukadzi anondituka ndo vaimati kudini inobva ndatafuruka imuite semutaurira ndipatukuti ndimi makakonzera chii makatuma mwana ndinambozivakuti ndii ndakatokonzeresa saka ndakasvika ipapo ndikopa ndakati wakadi hako mwanangu ndinameiva nyasha vanguva kutonetsana ndiyaaasi izi mai munoziva kuti muti munhu ari kuti kumutorera murume moti ndamunotaurirana vega vega hapana chokuti uya anotodanana nemurume mambo vangu inini mama uyu akazosara oburuka mumota kamera yake vanga watoburuka kudhara vanhu vakutobata uyu asingatoziva kuti aripo kozi vakati ndimi maikale ndaitobvisa hembe pawaya ndakanomira pageti zvikanzi ndimi maikale uyu ndiangakudzana ndakati ehe ndimi zvikanzi uyu hapana ndobva ndatobuda geti kwendaivazira kuti zvikanzi nyasha unomuziva zvikanzi nyasha unomuziva here ndakati nyasha zvikanzi nyasha tomo ndikati ndomuziva zvikanzi ndina mai vake bva vandibata kola iyo tabasa nyasha tomo utabasa rokuisa mwana wangu utabasa rokuisa mwana wangu pasocial media kunyepera mwana wangu utadana nemurume wangu ndo pakazobuda hanzvadzi yake chinondibataazvingo chinyaya dzinowanika dzakadini so imi amati kuti mwauya nevanhu kudaro mechinyunyuta yekusungwa yekurovana makatobataziva ndii tundoraro tine yakatotongwa nekadini marovana mabhatazo mufai zvaitoratidza kuti nyaya yadizva yapfu saka yatinayo nhasi ndeyekuti kuti yatinayo ndeyekuti amai vanyasha vanizvisisa here kuti pavakauya vachindirova mwana wavo changa chiri chokwadi chekuti anodanana nemurume wangu ngavasadudzirwe nemwana zvekuita vachienda kunorova vanhu mai maona here kuti mwana paaikomrena ndatenda mudziko naye remurume wangu pamusoro nemambo wangu inini hangu pekurova aiwa pekurova ndikoka ndodoti atichenese vamaimisa mota muchitaurira naye kuti mazvibwere kuti vamaimisa mota ipapo aiwa ndazvinzwa mambo wangu zvaari kutaura ndazvinzwa pana chandaichizivawo saka ndaonoti ndakauya nemameseji kumba kwenyu hapana akwamusingani maizonyatsondibhurira futi aiwa mandaakurova chokwadi chakanaka taura chokwadi chakanaka kunyadzisa satani mamandingambobvira ndakoiwa ndokatutura chinyadzi akamakamirowa vazisingaite obva ndangoti mwana wangu andei tenda kubhodaro vanotonyepa mama vakandirova zisingaite kana vanhu vemunandidai vaiuya vaindikurira vakandirova patakasvika kupolisi mwana paakasvika kutaura kuti ndasangana nemukadzi noti kupolisi vanga vachiizani yacho kuti uyanga akanda umbasisa asi vanhu vese vanoiziva aiwa takasangana mupurisa anogara pakamba takasvika mapurisa vacho vanzwaiwa wadzoka saka mutoni mapurisa enyu kasiri aiwa pakuenda kupolisi ndienda nawaradzi kuti one ari kundikanda pasocial media nemameseji ari kundituka kufacebook ndakabva ndatopinda murumu mamutoni mapurisa akawanda vavatanga kutondibvunza mapurisa aya wakatuka wanzi kudiva ndaitaura nayo kubva day one rataleita shamwari yangu vakanzi kudiva ndakatukwa here pastatus pacho takanzi vanzi ndopanga ndazviziva kuti shamwari yangu ikudanana naye murume wangu
chipepi chadzidziwe ukamuyuma imuzondo ende futi zvinhu zvacho so ande imwe kudai yakatuka yacho murambereke babinga zvino ichi tiri mulavhu kuno nadzidzi gururu iwe gara kwamba maikoko nekuti uri dofo vanokuonera ikoko zvamuchaurayisa murume wangu nekuda kwechihure naiwe uri dofo chairo apa pandakazokuti wakuresa murume wangu nekuti murume wake ndobaba achisanangura nyaya iyi ndopandakati ko zvawakundiuraisira murume nekuda kwekuhura kwako vandazondisendera imwe kuti uri dofo inini ndiriko kuno kune murume wangu iwe ndiwaputsa yako imba wasiya imba yako ine murume wangu kuno kuchikuirana ndo mameseji acho aripo mameseji ese nditoroonawo yaya aanokuzungisa pamusoro imama mukadzi uyu murume wangu haana kungoenda kumba kwemukadzi mukadzi uyu akaenda kutsvaga murume wangu wapanana namba pafoni kuti uya urove murume wangu uyataura kuti pakauya kuno mune murume wako kudari akanga akakuziva kuti aitomangara murume aizviziva akatondiudza pafoni zvikanzi ndakabvira kudhara ndichizviziva kuti ndo zviri kuitika but ndaishayiwa kuti ndokutanga sei akatondiudza pafoni ndagara kuti hanzi ndainzwa nevanhu kuti iwe ukuda nemurume wangu ndo zvaakandiudza musikana wewako kana uchitoti uyatoziva nyaya yako iyoyo saka iwe uirambei kana uchitoti une ufuti yatozikama aiziva nyaya yeye yekuti kudana nemunhu wacho auzivi ndizvaiti ainzwa iwe isati chaune vadoko ndobva watoramba murume nekuda kumurume umu saka uyu ndobva aikuudza kuti aiwa isu tiri kumbana dzedzo inini handina kuramba murume wangu nekuda kwekuti hanzi zvonanzi ndakaputsa nekuda kwemurume pane zvakawanda zvataitonetsana nekuda kwemurume watiudza iwe kuti waizokuita zvisiko nyaya makaramba nayo aiyo dzakatowanda dzakatowanda ndipo pandikabva ndataiwa rega ndimupe gupura nokuti ndiasikagare zvakanaka pamusoro mambo nyaya vakaundirana kudana nemurume ndekuti amai ava vanenge vachidana nazviwa zvamuri kuramba musondo wachona ndiye murume wavo saka vanga mafriends ava vanoziva kuti murume wangu nyaya yakuiswa kudaro ndeyechi ndiye murume wangu ndobva vakazoenda kumurume wavo ndobva anotsemura zvese ndobva vati hayo kana une tsimba uchida uya urove munhu kuti zvinyatsocheka anoona makabhaisa ziso mabhaisa but zvinowanika muchawana but mune vana vanga nemurume kune vafana vamazuva ano zvavari kutaura kwanzi maM1 handizizvione kwai maM1 kuti azodzokera mumbaka kwanzi mangake kwanzi ana uri maM1 kuti uzopinda mumba futi kwaizvoni handititoani vachirevefana mother of one. hanzi kutopinda mune mwemba mawani kwanzi mangani kwanzi unovatota zvirapa vamwana vati maritimsuja ya dzimba dziri kuputwa nemutoziswa kumbanosiyana mukawana mapawana pamune mawana so saka matopedzerana namai maregerera iri maregererana iri namai because mai semubereki womurimugwadza mamuchida kuti vangoziva chete kuti mwana uyu ndiye akanga achinana nemurume wenyu chikutovunzai vachida kuti vandii voziva kwai vakandovakura chokwadi ndinacho vachirambira mwana wavo mwana saka ndauya neumbowo kuti pavakauya kumba vakandirova chaive chokwadi ivo vaifanira kunge vakateerera kozi ndakatovati mama
terera inzwa nyaya avana bote ivo ndo vatobata nyaya Zoika ndikachibatsirani imi umbo wamauya nawo ndiwo kuti vanodanana asi wakuzorova kuti makarwana mai ava kudari kuno kwatina inyaya yekutotaurirana munhu iyezvi saka mukaita sekunge maine umbowo kwatiri hwekuti muri kuratidza kuti makarohwa umbowo wamai nawo uri kuratidza kuti avadana muri monye ndesatozvona tovandanana atiti mazvona mai ndeni mama titambire bwe ama saka imimi umbowo wamativigira umbowo uri kuratidza kuti ava kudanana muri monye chete ndo wamauya nawo wekuti neavava makarwara neavava chatingatokumbira ndechekuti pamakaenda kumapurisa marwa ava vakapinda were munyaya yacho kumapurisa kana tichipindura mubvunzo tinoda kupindura tinoramatawa nyaya dzidzi pamakaenda kumapurisa ndeyekuti vanhu varwa imimi makanga ava vakapindira munyaya yacho nyaya vaive makazotsvaga vakashaiva kuti ndakauya ndichiti ndarohwa inini namai nemwana ndati vakapinda here munyaya yacho saka kunowa kuti kumapurisa eka uchinzi kumapurisa vakapinda kumapurisa ndi muri vaviri nemakabhadhira mafaini ava vana kubhadhira faini asi dai vanga vakaenda kumapurisa vakabhadhira faini pane pepa readmission of guilt pane umbowo hwekuti vakakurovai ndimazvona sa which means imi kuno kwamai kwatiri kuno kuumbowo hwekuti makarwana ava hapana wamuinawo izvezvi unless dai mamuine umwe munhu aivepo achiona mudirowo pamwe ndiwadewa tichitoteerera tinzi kuti ari kuti makarohwa iyi meseji yamaina umbowo hwenyu navava hwava vadai maitangoshandisa zvinhu zvechirungu zvisina kuunza vanhu madai makangomhangarira ava mavai kunoko neadmission of guilt vakabhadhira faini vakandorova zvozvinotoka kudenga vakakudii vandovakurova amene mapanzwizi bamunhu nyaya iyi makamboiona pana ndenyaya iyi pane murume akauya nemukadzi wakaiti mukadzi wamwana udana nemunhamudu muzonde nemukadzi wachinetsana akatsvako chaive chokwadi mukadzi mai avo ndo mai muzonde saka vakazoziva yanga iri shamwari yavo vatsvagana pafacebook vakazoziva kuti uyu paakati ndasamwani vatikunda kwamama munhu waaaiunzirwa kumurume wavo vakazozviziva zvatopfuura saka ndopa vakazoenda kumurume uyu kunobvunza ndobva vambovatatarizi kuti mukadzi wangu sosoa saka ndobva vati kumurume uya uroyo wangu murume kunyaya iyo kuti zvinhu zvinyatsodii muno makashaya umbowo kuti avandanana muzono vanhu vavapo vakazara akode kutanga madira Changamire. Ko amai avo vakaisa Samoni kuti uyaida nemurume wangu. kune vavo Kana ndoinoshanda iyo hapana pana umbowo hwekuti vakavarova kuno kudai asi yekuti uyu munayo munogona kungoyanana motongoregererana zvinoitika futi mungogona kuyanana murume wenyu ngaatisiyawo imimi maakusiyana nemurume wavo alo ndati hamuchafonerani murume wavo patichiramba kotikazvibata bhozi havachatsvaka-tsvaka vakazviwana hapana chavachawana iwe une murume wako ndavangavadzidzi vari kuti vasina murume vari kuchiva murume womwaisiya wavo vakatobvisa mari ava vachipa murume wacho saka vavauya hachadoputsa imba yavo vakumutsvaga mutauna abva ati ndaenda kuharare hachabati shamwari yangu isusu vanhurume tinofarira munhu ari pamurume wake nekuti haana once wabva pamurume wako hakuna murume achakuda. This is what I want to tell you. You should learn in life. Varume vanonakirwa nepamurume wako wachekezvakanaka. Once wabva ipapo responsibility desachari responsibility wose ndakutonzvenga nzvenga asi imba yako yatodii yatofa.
saka mati kuditi to ndodzima kamangana mai vamabuda kupinza munyaya havakwani nyaya nyaya inongori muri tunu nopavanokwana mubereki wamufana nevamwe angatume mwana kuti ndanoita chikwanisiro changa chiti chikwanisiro chekuti vakauyawo nemwana kuzosapota kurova aiwa mazoti muda kuripa kuuya nemwana isimozvo asi pakakurova iyi ndo pamuda kuripa andizve kana vakauya nemwana mukagwa neuyu which means makagwa neuyu ndiyakapara mhosva pamwe aigona murume wenyu indikaperekedza munhu pana pakuya mukagwa kana maposa ndiri mhosva iyi saka iye wachona hakwanisi kundiripo unochindiroei mukaumangari munomamangarira vajaasiri hanzizvemi kana maona kuti zvako zviri kurwadza chiwe mumanharire yakakurovisai ndiye wandakamhangarira ndiye wandauya wandakamangarira wandine umbowo hwake saka mai vabuda saka mai sezvo manditi ndisina umbowo wokurovana kwamai aiwa kwete sezvota kuti imi munawo here aiwa ndini very good saka tinakudeva saka udabata pachino uda mbudzi tu tikutora murume nekunditorera murume nekuya uzondirovera murume wangu musachemazve mamusimatorwa murume atitomudzi tuzozvozataa kutotaura nekuda kwekuti kunomona komuti because makuti aunge makuda kutikondorola atikondola nemakatorerwa mukadzi atidi zvinhu zvakadero tikuti ava vakatadzirana vari kutaurana uyo ari kuti inini kuti ndicheni mwoyo wangu ndikuda zvakare imwe ndizoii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 isaka uyu anofanira kutobhadhariswa murege yabhadhariswa mwana wenyu anotsvaga mari yacho mwanabva anomudzwa kuti anogona una muzono kuti chamwari ona igemu chedu chaandizokei mbudzi mbiri kana kuti $70 mwazvingazisiwa mozwana rini toda tongopedza nyaya hatunganzadzita hatisepa one mwedzi hamungashai pamakaramba murume asi muzondo aivepo kana makono kubatwa zvakanaka nemuri munzvaka imwe asina anobata zvakanaka because ndine makuda kuti munhu iyeye arege kubata wake zvakanaka muda kuita tapedza amai havana chavakaita mai urombo remhosva mamupomerwa isipo kana mazuva handina shuwa kuti mubereki anorwadziwa nezvine zvitika pamwana sekurwadziwa unongoti wochirei tisiyayo kutaura nomu kana kumutuka kana kumusoro kwedu